Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update sekuzokwa munozvitamburira yeZimbabwe manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza saka ndati like this video ndati share this video kuhama neshamwari. First update video raJatwero. Ndiani anomonzi Jatwero? Jatwero ndiJatwero Matemai aimboactira ari kuNaiza Boom. Aiactira ari kuNaiza Boom akazobva kuNaiza Boom vachienda kunorunga yavo inonzi 4 Seasons Media. 4 Seasons Media ndokuri kuactira kuna Naiza Boom. Naiza Boom ushamisa Zimbabwe yese, kana nichiti ashamisa Zimbabwe yese, ashandisa pasi rose, ashamisa pasi rose munyika ino yeZimbabwe. Why ashamisa nyika yeZimbabwe? Abuda achiverenga ma 25,000 US zviri zvimabhanduru zvakasungwa neplastiki. So zvisinei abuda achiverenga zvimabombiri zvake zvemari zvima 25,000 US anga achiti ndafane mari. Achora kuti iye kuti afane mari vanhu abuda mastreets esocial media vachitaura zvavanofunga vachiti vakomana vachakusvikira ende uri kuita pride nemari iyi, uri kuita show off nemari iyi. Zvinoda kuita da kusiya muchiona video, apedza kuona video rake da kuti mutaurawo zvamunofunga comment section kuti wakatarisa Jatwero wotarisa mari yabuditswa pakamera ndeyake here? Kamufungiro kakewo wakatarisa. Ndatimbone this video. Uzoti kwamboita mari unonzi unodada but unosiri kudada kana waita mari so amwari ndimwari wakanaka taura 25,000 mabriki ka emari straight up 25 kana musingagone kuerenga mhino zvenyu ndiri kuerenga ma 25 pasi 25 cash kachema zvangu manaka tasaone kuwanda kwemaru yakagara zvangu mujeni rangu unondiitei hapana. Next update ivideo rabva kuZanu PF. Madika ndokumboroti like this video nekushare this video kuhama neshamwari nekuzotaura zvamunofunga mucomment section after wapedza kuona this video. KuZanu PF kobuda mashoko ekuti hanzi tiri kuda kunyengerera President Mnangagwa vasvike 2030. Hanzi tiri kugara nawo pasi totanga kutaura nawo mbichana tivanyengerera kusvika vabvuma kuti vasvike muvision 2030. Ndokumborozita zvatofunga mucomment section after wapedza kuona video sekuzokwa munozvita Hadzirari handinonoke kumhanya nemanews updates ezvinhu zviri kutsvereredza munyika yedu yeZimbabwe. That's like this video ndiyati share this video kuhama neshamwari. That we need this video inside Hadzirari ndaenda. Much love. Now, mungavabvunza pamusana petichiyanga tichienda nayo. Tiri kuenda nayo pamusana pekuti isu tinodaira kuti utungamiri hwavo ngahurambe huripo, huzadzise, hupedzise zvawakatanga. Ane zvino isu chotinondoda kuti tiite kupeswedza pressure kana kuti zvatiri kuita kupeswedza kunyengerera vaMnangagwa kuti wabvume chete. Ndinofanira tikaenda tiine uwandu hwedu wakaona zvechokwadi kuti hapana kupikisana pakati pedu, handiti kavangu vanobvuma kana wabvumaka zvatinazvo handizvo. So ndiyo strategy iripo, tiri kuenda mberi neresolution 2030. Zvakazorongwa manje nepati zvakanzi nyaya iyi yayeDepartment of Legal Affairs yazaya Secretary for Legal Affairs to implement resolution 2030. So zvichaitika apa ndezvekuti tichaongorora nichibvunza vamwe kuti tinoimplementa sei maererano nekuchinja bumbiro remutemo. Ndinotora gwara ripi handingadi kudoma zviri mumusoro mangu hasati zvazvaiswa mapepa. Tozobvumirana futi kuti kana taane rugwaro runotaura kuti
sei tinonogogodza matare api kusvika kuti tizoti zvakuitika. Chekutanga ndechekuti Secretary for Legal Affairs anova nhengo yepolitical achanogogodzawo political kuti ndauya nenyaya iyi sekuona kwangu zvinogona kuitika and zvichaitika pange zvakati munobvumirana nazvo here. Hanizvo tobva political toenda kuCentral Committee. Central Committee National People's Conference Bulawa yakati taongorora takaona kuti section yakati constitution section yakati inoda kuamendwa. Takaenda kupolitical ikabvumirana neizvi tiri kukumbira kuti imini weCentral Committee mubvumirane nezvataurwa nepolitical. Zvikapasisa Central Committee tadini kwakundopa ma-instructions kune government kuti ndimi munochinja mitemo kuparliament, chiendai go ahead muite saizvozvo. Ndatiri kunyevere nyaya iyi kuti muzive kuti tiri kufamba sei. So ndizvo zvichaitika izvozvo. Zvekuti president ati anozoti yes or no, izvo handinamuyei hatisiri vana president. Kana resolution yapo zvapaari president kuti ati yes or no. Kana taminda constitution zvapaari kuti yes or no. Tinenge tisikuba ipapo. And handifuni anongotibvunza futi. Tikabvunzwa tiri rake. So ndati ndipatsanangure ipapo. Hatiragere kurasika ndinofara chaizvo kuti mumanikareji takabatana. Manikareji takabatana.